Behave, my guys. What's the last day? Article. My guys. Mad Shamada. I don't go out, Papa. Just hit the chicken or off. No, I need a computer. 90%. 90%. So, who are your friends? You need to two my friends. One is dead on his own. And one is Niger. They don't go to Jamaica, Niger, go to Barbados. So I'm not afraid this kind of. Ayo, my friends is scanning to now, but I saw a magic. Yeah. Information no barely. Okay. I can see you, most of your time you spend it here. Why are you not interested to go out? Like clubs like Iris, Bumarengi, Strat Avenue, Munespark, yes. Why don't you go there? Shall we go money a pair or pair of qualities? Okay. Oh, you've got an advantage that you can borrow and you can send the money later. Countries. Okay, that's why you're so interested in where their place. Plus, Banabango to Bobati. But What you not want to review a banner shining a moon. Just opponents are only one and go to meet. Okay. Because in you don't want to go out. Maybe I was worried maybe you know this out which tamba my place now special, so we don't want those special places when you're in Zimbabwe. I was trying to go to my place and special. And then you got to go on this. My place is one this too much. Way too much. Saga But right now, my man, you are not married. Are you on your way to marry that lady from because Funny. ukuona wenzela chinetika inini ndakadani wasikana wakawanda ndakaitwa rafu newasikana wakawanda saka mai maji zvandinofunga inini musikana watodani naye kana even mai maji nditanga ndambodzokera kumashure kune vasikana vakaita rafu waiziva ndine vamwe vakaita nhumbu dzakazara ne7 months ndine vamwe vakaita nhumbu but havana kuzopa pasina kana churu waiziva fake pregnancy. Nevamwe vakaita nhumbu isipo futi vakakwira ndege waiziva on your expense. On my expense. Saka mama kuti nditi ndaudaona handichiri kuri. Oh, so you were so disappointed with that one you took from Zimbabwe. She went by air and it at your own expenditures. When she was there, she taught you a lesson, is it? It's not a lesson because zvinhu zvaunongoti kugara uchingotaurwa nevamwe usaite izvozvo and hazvina kuperera pandiri. You're not the only one. Usadhibha hazvina kuperera pandiri. Vamwe ese vakaitwa iyoyo vanenge vachiti wakaitwa yakaitwa minox wakaitwa yakaitwa minox vatadza kutaura kuti zvavakaitwa ivo vada kundikwanisa pandisingakwani. Inini personally ndakazvikangano but zvingoita kuti because ukundibvunza that's why ndiri kutaura. But munhu kana wakaitwa wakaitwa chitaura yawakaitwa usataura yandakaitwa ini handiti kunyeberei Mirane yako. Mirane yako kana ini unapototedza munhu zvakapfuura kona zvapana ndakatamba fighter ndakarowa iwo wakatamba fighter wakarowa yakaitwa minox yakaitwa minox kutondedza zvakapfuura postorowa tichikwana zvakasiyana waiziva ini pandakakwara kuripeka kwacho kunotinetsei in the future the past is past. Ndakaita forget but not forgive. Vamwe vanoita forget and forgive. Ndakaita forget but forgiveness kachiri kuri. Yeah, this idea you forget and you did not forgive. Ndakaiona pane that lady. Angakunamirira. She thought she's in love with you, my link, yes.
she pretended as if she was so serious about you. I But she was so interested to just I to don't go out. know. You know, she just wanted to fly What out of Zimbabwe. she used my kindness for weakness. Because when I didn't know feel what I was. So she was there. Okay. My essay, banana kwenda kushani takanda naye. Gone. Saka hangu ni buy izvozvo but ndiyo inongoitika. Changu iningoramba ndikuita move on. Ukaramba ukamirira pa one place. Todiwa nemabhebhi. Unyatsodigetse ere with it. And those here. Wakaona I was mabhebhi once in wako. trouble na mothers kanzi wewe. Mabhebhi say hapana wakwera. She saw me dancing, you know, I always dance with them. So I my dancing skills that you would say, you know, like those ones, you know, I'll be sparking them. Now, the moment of whining music, they come now. Say, what's that? Then continues. Then police will tell me, this child. You see, so she will be very, very suspicious that I know you guys, they've got your girls. Not knowing, no, we'll be just running up time. We'll be comforting our brother friend who came back to the motherland. But she's sure that we don't have influence. Has got plenty because he is avenging. No, I'm not. I don't deal with vengeance. Because I'm also a card to ndakatadzira even neboys. Exactly. Bada mnyana wacho. Karate. Unobatsira munhu abatsirika zvinhu zvake zvaakuita otanga kukufaira kuti nge hapana chawakambomuita. Bada mnyana wacho. Even ngotambira munhu paairport chaiwo watomubatsira because wakutotanga kutomuratidza zvimwe zvinhu zvaasati amboona muupenyu hwake. Pane unosvika paairport otanga kuti where am I gonna go? Ndakakupinza mumba mangu chete. Like right now. That's a great Right now. Kuti nini titi munhu ndimuinvite mudeni mangu haandichafila comfortable. Kuforeign. Okay. Foreign. But kuno kundogona kungotuma kana munhu wese wese unanitorera chakati mumwe mangu. Ona because kuno kundogona ma-friends angu. Vari kuko they always want something. Mumwe munhu arikuda something kwauri. Haite friend neo just you know, it's association. Friend by association. Tese tinobva kuZimbabwe. But my azvirambidzo. My acquaintances. But pane mamwe ma-friends okuti ndakamufonera ndakati ashandi kuenda kuZimbabwe vanotaura neni une mari here chichichi ona. Pane mamwe ma-friends angu but now they are relatives. My sisters. But there's one friend lover who's missing. That girl from somewhere. By the name Sorry. that Zaru. Why did she come and join you? I just, Why didn't she come and join you? She's in London. she's in London. I'm so happy when she's around here. She went soon. Sha. Can't you see I'm not in moral? Aiwa. Saka unomboti ndege inokwirwa mahari. To enjoy. Choda kufananidza vanhu vese neni. She was To here. enjoy. Uda kufananidza neni. Ndatanga kukwira ndege kudhara kai. Zara kurudika. Yeah, big man. Zara kurudika ikukwirika. Sha. Yeah, big man. Ndakakwira A true ndege big man. over 60 times since I went to Canada. Right. Saka uda kufananidza vanhu vese You and Zaru. Awa inini ndega nditaura mumwe munhu. Yeah. I don't compare myself with people. I don't compare myself with compare inini newe. You're a businessman. I need to you want to. But you know, Minos, when always Zaru is here, I'll be very, very happy. Good smoke. Can you Good smoke. Can you bring him back? Can you try some plans this week? Can you meet him, please? Too fast. Ndambogadzika kava bobo. You. Ndambogadzika. Ndambesa bobo pachigaro. Tomorrow. Bobo mpakaoni yanga. Vatakaitenzi kudala. Ndozva ndafambira. Ndafambira mabhembe. Okay, oh, I didn't know. Okay, well, this time, Kazika kudala. this time, okay. Oh, this time you came to Cast his give him voice. his crown, that man, Ngomisa because king of King of the king. ayo kuti aliasly. kuti nyika yangotongwa nemwe munhu It's not good or it's not. As long as you won't be comfortable. Chekeresa nyika. as long as Mugabe's alive, Nothing will happen. I don't see myself being ruled by anybody else. Yeah. As long as Mugabe's alive. Robert Gabriel Mugabe was ZANU-PF. Hapana,
andifunga kuti pane mumwe munhu anofanira kutonga Zimbabwe as long as he's alive. So it costed you how much? Ndakabhadhara From Canada to Zimbabwe till tomorrow you'll be going again to give him his crown. It will cost you how much? tiketi rangu ranga rakachipa ndakakwira Ethiopian Airways ndakaenda nekuItaly. It costed you how much? 1,600 Canadian. So guys, it wasn't that expensive for the season. Okay. It wasn't that. So how much do you think you're going to spend tomorrow? Tomorrow. Give him his Gara wetu. Tikandakadyawo na $100 iri bhoo. Andiri. Tongotyawo $100 kufara kuti mudhara wedu Gara wedu agadzikwa. agadzikwa because kune vamwe vanhu raunetsa usuda kuti zviitike. Exactly. Gara. Vanhu ngavasangonetsa chete. So Because isi hatina basa navo, tine basa namudhara. this morning Bambuka Angaripa TV was talking about 30 million. I don't think 30 million. I think so. It was given to the youth for development of projects which the youth are supposed to be doing. So I'm one of the But youth chairmen. it's indigenous, empower, employ. Right. Exactly. So I went to Kata House. I wanted to talk to Kata House. Mr. Mtamba. Chicho Kata was the ZANU-PF of head office. Imbari munhu. Mbari, yes, in Mbari, right. So I went there. They said, no, we are having a meeting. We can come at 3, what. So I understand 3 is 5 o'clock in Zimbabwe. You know, it's Shona like this. So we're going for a meeting. I want to know their plans according to our projects. Was I have got a project? Yes, got a project. But my projects We fought hard. but We fought hard for this party. mira ndikutaurire project kana even yakanzi yapinzwa yaiswa paline hazvino zvinoitika mangwana mama projects they take like 2 years kuti atange kumature zvafanira kana kuti even dai vamwe vakahwina kuita transition yacho it takes like 2 years kuti vatange kuita zvavanoda chaizvo kubata mnyana wacho isusu kwedu ka handiti kuri kunzi indigenization hazvina kuitwa 1 year kaunzi takuindigeniza in 1 year. What he's trying to say is this. Atonzwa kuti mari yabuda yanzi connected ni mari yati yanzi yabuda kunani yabuda kunani Pa TV. wanzwa pa TV zvangufana ichiri kure kunewe izwawedzera zvangufana kuti pakanzi magetsi mvura zvese nerenti zvasilashwa wakazviona the same day handiti takangomirira I was there today. I failed to tell you guys. I had a paper. but takamirira bepa rine 2 months July na August. My current today is inside. Current ndati kuda yes it's slashed ka Cheap for promise. I brought it. mira ndikutaura handitika vanenge vakati slashed ka isusu takazoona bepa recurrent nayo kubarimena ndopatoziva kuti is slashed. Okay. Although it is a promise ka vakangofulfilla promise iyoyo pane mamwe mapromise avakataura futi Okay. zvafana kuti patakaita independence in 1906 1980 zvakanzi chikoro chamahara takaenda kuchikoro mahara kusvika form 4 but chakachisiri mahara ekuti unoenda kuchikoro usina kana senti waibhadhara 15 cents per term ntaraunda aitambira $47 a month saka 15 cents per term was nothing kwaari ndekutenga stationary mabhuku aya ataizonyorera aya but chikoro changa chiri chemahara but stationary inoda kutengwa waiziva saka zvese zvekunzi hazvo ndinochinja mangwana kana zvekunzi US dollar hanzi mudhora richadzoka havasi kuda kuti uri kudzoka next week. Ishi madman ndaitaura panyaya yekuti I don't want to be disappointed for the coming 5 years. Though I was disappointed for the past. So I'm trying to say no. Oh guys, they mustn't disappoint me. But one problem. You have to tell them that I don't want to be disappointed. This is politics. Kana uchitaura politics you have to be smart. Kuti ona ka ma MPs edu ndeku ZANU-PF. Ma councillors ndeku MDC. Saka inini I'm not going to release my money and give my MDC councillors kuti vaite zvavanoda nemari. Bana mnyana wacho. Saka ma MDC councillors vanofanira kutsvaga mari yavo kukanzwa kwavo iko. Because pa 4 years apa we didn't see much. Kuma MP futhi we didn't see much. Saka manje atomakakatana kuti ma MPs
are they gonna stand for their constituents? My councillors are they gonna stand for their constituents? What got zero on my road? What got zero on my toilet? What is wrong on my pump? My street lights. My street lights. There's a council. Who's in Swiss? Nemvura tenda mvura ukwana kune vanhu mabhuku mental vanhu mabhuku akaita 2 years asina kana mvura yemutepoti toda kuti kansela weikoko aise mvura mutepo atichitungisa every year MP yedu aitisira zvasikana zvakanaka you see chaos chifamba sungona 10-15 I'm telling you every month we could be very happy when go to cha okay no problem come over your check yake they used to assist us there was no rape case those years this is being caused in we are raping these because akuchatsina skana they used to conflict this you know them yeah you know them ibukata interview acha pesa yakapinga aiwa pesa yakapinga ndo jabuka chimwe Hey, wanatakwenda waiwa kaipa. Semba moya. Au kabisa. Okay, this is Semba. Semba wemba. This is Semba out. Ataka futhi. Semba chu. Se ujira monzi pale. Restaurat. Asindera kule chipiri. Asindera kule chipiri. Saka se ujiramba kule senzisa pale. Nonzani sitaka. Manje kana utauro tuda kumamiswa kana kumkasi ere kutakwataza simzamso Nzara. Amiyunzembe ndostarama kone kuti paradzai kuti paradzai rakazo uya ndatove grade 2 rakauya se mdara wanga ane musikadzi waita kwastereki paisenze parosimedza saka akangosvika zvikatsi zita rake iroro rekuti chichichi ndimai vacho saka handisikuda izvozvo rake chairo nekuparadzai saka kubva ipapa vaipinda mafamily space ndo aingotaura name iroro but ndinda handisingambodire kubva kudhara that's why nanhasi ndichingoti handiri dende zita rakatoramba mafamily zita harisiro zita rako iwewe pakati saka inini zita rako ndozani rakadzira nemi saka unoriziya sei pakwaya maharare muno maizestoreti pakwaya maharare muno zita rako wakadaidza Wadaidza uyu kuti saka uda kuti watichi saka zita rako wataura ndakadzira nemi saka unoriziya wakazira kuti zita wakanzwa naye unongondoona uchingonzwa zvisina nebasa nesu se unoda kuti ndibvume zvaunotaura handina kuti bvumai ndikutaura inonditi madminox but uramba kudziparadzai handisi kuramba uinda uchimuti gava basi kuno kutoshedzera nemanikineyo. uyu inde Polisi nozipolisi. unoziya seda anozipolisi Nozipolisi. ya ndinofana kuunderstanda that situation uyu anonzani uyu anonzani uyu plus Anozani. uyu Braza uzi. uyu anonzani anonzani first name yake Aiwa anonzani nomushedza unomutani. Ndozita rake. aiwa nickname but wakwaya maharare ndora wakaziya saka iwo ndo uchiramba nokudiparadza Ndozikana nokuzi amidzuri. tinoda kupinza basa here toda kutiudza zita rechitupa aiwa no paita basa here kana hapana basa unonzi para Mata kuti hapitonika takuda nhamba dzechitupa. unoziya namba dzechitupa dzako ere saka uida unzi hamuitozi chawakanyatsoita maharare chakakosha chauda kutaurwa nezita rako jeruchi muharare mu aiwa handisi haisiri nyaya yekuti ndairamba zita but chandaida kutauraka it's not my originated name Aiwa kana kuti uda nyowani nickname maybe. uda nyowani hausikuda iro aiwa iroro ndorangu paradzai Tokuti paradzai. ungoti paradzai Auchati kana wamwati uyo tikakuti paradzai uramba. aiwa maya sarambe Tatakutsvagira rimwe rekuti Jota. Tatakutsvagira rimwe. aiwa iroro because repachitupa raya rinosenza wakunopinda basa wakunodaiwo kumastritsi kunokuwa zvina basa panapa munhu akakuti tuda paradzai nongoti hatimuzivi Ndo yacho. munhu akati auda madminox hatimuzivi
Ngozi anonzi God. Ndonzi God. apa amadhira akwateta kuvharisa pamwe atori madhira ane mari ane mari ndiyana kuziva chiri paradzai tokuvharisira good advice good advice But usangoshatira. aiwa hai ndandichatirwa matondidzidzisa kudzidzisa kwamandiita ndinonga ndichitonga chimba ndinozotona bright thinking kopa wasimuyo apa kwashatirwa nhodo vakaita sekunhodo aiwa nhodo zvaanga ari kumata Noda adawirwa hasha kuti aita achidzora mabereki ari friends ake because zvaanoita pakazara vanhu anonyererwa akaonyererwa iye ukamutsirira kanokwanisa kuzotokuwachisa manje vanochitoti ari right handina kumuti ndatomurespecta namuti mudhara airespect uri munhu mukuru but iweweka matauriro ako unoita manje kana takadai usoka tiri kwemiri takagara so tiri pamwepo usaonererwe. hanzi iwewe uri kutaura kuti wakaenda kwachiyadzwa handiti ka but iwe wakaenda kwachiyadzwa waifanira kunga uine mark 2 Motikari. no handisaifanira kunga ndiinayo because handina why iwewe uchitaura izvozvo motikari But why ataura izvozvo because wataura kuti wanga une 4,500. ndatisati ataura izvozvo nyaya yanga before anga nyaya yanga ari kutaura the first ka ndeyekuti nyaya yekungoti wakamboenda kwachiyadzwa waifanira kuine Alright, kuyenyaya ye 4,500 plus 1,000 yawakazosika pamusoro vaita 5 chichakaitika ipapo Ama. pamari ndakafara wakafara wakapinda mahotera Kudya mari chete. Hapana. wapinda hotera iyi ndakapinda mahotera ndakapinda ka ndakapinda muholiday inn pamutare tapinda maholiday inn ndatenga 2 mabhira Aiwa. Kana uine mara uchaidinakidzeposirochihamba fast muholiday inn ndakapinda ndikapedza 2 weeks ndiri muholiday inn chichika mari pazuva mari yaita yandakazobhadhara marima waimwa bhia yaita mari bhia yarenzi safana how much 1 pint how much $1 $3 apa ngori 1 aiwa andine timu rangu randaishanda naro Felix naAdam Plazi zvimoko. nemabhaya yes Plazi zvimoko. apa sina handi Goma pizza 3 girls okay 3 girls 2 weeks 2 weeks murimo musati mabuda wakariwa calculation wakariwa kwalati waspenda mari imo mari yese paholiday ino paholiday inn pamutare waspenda mari mari yandakaspenda imomo yangu inini yandakapedza imomo ndakapedza 1,500 because pazuva kurara kubhadhara imomo yanga iri magezi acho inengwana chacho yanga iri $120 US per night apa une bhembe rako apa ndine bhebhe rangu iyoyo bhebhe aibhadhari yani tiri 2 days $120 right next step mababa apo paholiday ino makazoenda nemari naenda kumanika manika lodge kudhuze nekubhodha muchingori 3 tiri tese same mabhebi semabhebhi waspenda mari imo about 500 tam 2,000 mababa manika lodge takapinda kubhodha lodge waspenda mari manje yako iwe bodha lodge manje makazozondinakisa kudarika kuholiday inn nekwese kwandakaita nyanga kutanga bodha lodge tingati mamutare ndo best lodge pamaloji ese nekuti kana ukapinda inonga ine ndekuti ukapinda ukakwira mudenga chokumurumu inonga ine 2 mabeds newardrobe netv plus pasi unonga uchiona motikari dziri kufamba padhaza plus good comfort makanaka plus ndembe kuti uchipinda mune magarden faucet ekuti zvese aenda mupindwe nematsotsa muite se unotopiwa makizi ako kana uchibuda uzi makizi ako aya buda chi nawo kana uchinonakirwa kana wabhadhara imomo I think ndio mandakanatsozonakirwa namo kudarika pane andakadya 1,000 mabva ipapo manje pagadheni ndopatakazoya kuharare matakuya kumbaku zvaoma tanga tiine mari because mari dzataibhadhara dzese dzika idzi mari yangu yandakashandisa inini pamari yangu yese i1500 wakanganwa 1,500 Aiwa. Imi muri kurasika vese calculation. pamwe chete
Pana about 500 inzwa madhira acho kaiwo mariyo yanzi iri kubva pa4500 aiwa iwo ndo zvauri kuda kuti zviiti mari taibhadharirwa nabhaya anonzi dzenda ndiye munhu aitibhadharira zvokuti hapana nidhi yekumboikaukurira maya zvaakangoitaka angoti aumanaka nyaya iri panapa ndekuti hapana bhaya wadaiti pese pataishanda taimupa masini mukupanzwa masini chi taimupa madiamonds maglasi mamapiwa macommercials diamonds vataimupa saka patakataka kumupa isusu matombo ataimupaka taimupa akadhakwa but takazomupa times matombo kwawo aakasimukanawo zvekuti mari iyoyoyo yaitibhadhariraka akanga atozviona kuti vanhu vandatobhenefita nani nawo akatotibvunza isusu zvikazi muri tospenda madhezi mangani muri mamutani kati mudhara zvavafunga zvikazi hai vapfana imimika kwamakaenda kuhondo munofanira kuti mugogara kana 2 weeks mari dzenyu garai nani nadzo kana muchidondipa mari dzenyu kuti ndigare nadzo inside nondipa mari dzenyu dzemudogara nadzo inindo pese pamunenge muchiita zvakuri kuita zvese ini ndina ndichipeya ishangano muchidopinda muholidei akudogara mazuva mangani inofesi wangu felix dara dzoshuwa takanetseka 3 months tichipashadzwa tichikwangwaya chimbotipayo 2 weeks iwo sisi wakaenda mahoteri kwamutani unombokamupinda muhoteri ndakapinda kupi njemasoni makudzoka manje tauya tamuharare wane yako ma dane yangu manje yako yanga iri mari 4000 4000 imbobapo chamani pane kamera ama yako pane kamera pa 4000 US pamari yamba 4000 pa 4 hai mari handina kuidya yandakashanda yangu chaicha handina kuidya kura kwangu kwandakaita ndakanga tichigara nadikezi yangu kwadzana extension ndakatangira ku1 ndikazogara kwadzana extension dikezi yangu ini yanga ine pandaigara naye yanga ine vana vaenda kumaboarding schools mwe wacho aidzidza kwamurewa akazoenda kuuniversity vamwe vacho vari kwamurewa izvozvo saka akambosvika ini ndindaitonga nemari patime yacho 2008 iaita zvemabricks zvekuenda kunana better bricks ichitengesa ichiita sesitaingogara pa10 bani zvese ndiyaidini aisupply zvekuti ndiye father yangu iyoyo yekuti maharare munomu ndiye munhu wandakatanga kukura naye echindidini echindipa zvese zvakanaka zvese zvekuti everyday chichi pane zvaaiwana saka pandakawana mari iyo that 4000 I think ndakabvisa about 2000 mari yese yandakabvisa kwete kuti yakanobuda kuchikoro imweni mari ndakavapa 2 executive man yandakavapa kuti mudhara 2 executive man 2000 executive man saka ndavapa that $2000 ndio mari yandakavapawo ndikati ano mudhara uri kundichengeta kwamakaita inini ka nekwenda kwandakaita ndima inditungamira kwese oitugida ndo mari yandakadini yandakagetsa pandakadini pandakabaya kazi ano mfana mari yako inini yawakandipa inini chakudzosera usache zvako kuti ano mudhara hanza dzangu zvese no problem ende mari handina kuapa ire zvine kana kuti godo mukati kana kuti chinda kapa in free kuti no ndi mudhara wangu wakapa in free kuti oi cash na Wosira godo. in free kuti ano mudhara chi na mari la ndio kwanda kubasa kwandanga ndakadini ndakabaya ngoma ndapotanga kunakirwa chimbono machita tangu saka onaka 2 onaka 2000 ya ndane 2 kila manje mbara usakasvika aiwa wedzera umugetsi unokwaza wasvika wedzera umugetsi atakazosiyana wedzera unokwaza usina gauro wasvika usina mari wasvika kwa zedi kulo kana usina gauro ya uri right utaona kwa kasvikira ukanopedza 2 kida kwandakasvikira uzosvika kulo undoma wasvika usina kana sei right kwandakasvikira inini ka kumba kwandaigara ini kumba kwedu kwandaigara kwandakasvika nemari yese koma ndapa mudhara wangu 2 kida obvasara nemari iyo that amount of 2 kida imweni yacho zvakaitika pamari iyoyo akaita imweni yacho imweni yacho sichari iyai yandasiyawo ichukida imwene yacho imweni kuroti pachishona ino imwe yacho pamari iyoyo ndakazoita madhiri ekuti ndabva kwadzana extension anga ari madhezi ekuchinja kwamari madhezi waona ndiri donochinja kwawo ndine mari saka ndapinda mutauni pana Copacabana pepe ndasvika pepe ndasvika pane timu riri kudira ndaitoziyana naro because zvedu fetu ndokufaxishi vachadzwa vanotoziva kutsvaga chi ndai saka ndakasvika pepe ndai chima mari ndasvika pepe kumfana iwewe une mari ndikati ano mari ndodochinja ipapapo ka i500 US mari ndaida kuichinja because madhezi acho kwachadzwa ka ndo mari yaiti ukaenda uko pakuchera kwawaiita yaikwanisa kuti ukwanise
kuchinja mari iyoyo chiwapa uchitenga matombo iwo chipo hari maradzi taida forex saka pamari iyoyo pandakasvika panakupa kabhani apa patugida ndakabva ndaita sei ndakabva ndachinja mari ndakapiwa pa$100 yanga iri 20 kwati $100 yanga iri 20 quadrillion ya 20 quadrillion pa$100 saka ndakachinja mari yangu iri $500 ndachinja mari yangu yese ndane butwa ndane bhegi rangu nemasendozi andandinawo ndinonopfekera kubasa zvazvemari because zvazviri smart zvinhu zvese zvanga zviri zvinyowana vanga pasina chitsarutsaro zvese akundivhingiridza panyamakamomubvisa bhurugwa here ndavamakamomubvisa bhurugwa right ndanine zvinhu zvangu zvakakwana pandakachinja mari yangu ndakuti ndakubaya ndakasangana nepurisa 1 anga ari muuniform neumwe anga ari umweni angangori musivhirieni angori nehembe dzakwe dzepadheni vari 2 kazi mupana mira ndobva ndamira baibai kati kondepi kanzi kondepi yakushamwani ndikati handiripo kanzi uribo ndikati kanzi unosenza kupi ndikati waiwe wandibvunza iwe unosenza kupi kubvapisa id yake umwe wacho anga ari cid ndobva ndatarisa mapurisa ndakambodhiradhirano ndaigara tichidhirano ndakatarisa ka-id kake nekunoti muoriginal pamwe akapiwa neumwe munhu kana kuti chitsotsi chaitika patime yacho because vaiziva kuti timu anonga ichitsvaga mari yakadini yakareba saka haipo papa anozoziva kuti chii chakaitika zvikasa anoshamwari yairi panapa ndeyekuti waita mhosva ikati mhosva yangu yandaita ndeyei kuti mhosva yaita ndeyekuti waenda kunochinja mari hatisi kuzvidini izvozvo hatisi kuzvibvumidza ndikati aiwa no hamutsi kuzvibvumidza but imimika zvemunofanira kuti mutange maita imimika pamutemo chaipo chaipo munofanira kutanga maenda kunobata ngatichena munoona munhu andichinjira mari motanga mabata munhu andidini andichinjira mari then munhu andichinjira mari iye ndikamuti ndeuyu atoripo izvozvo izvo then muchibata nani neni toenda manje kwacho kwemudoti tiende kanzi koiwe unomboita basa rei ndikati waiwa ndibvunza zvikazi because mapinduro ako urichonga une power ndikati nditori nepower because ndine marights angu imari yangu yendinayo tikanzi pamari yako umwene wacho bva ati ashamwari handiti akadai so ndati handiende kwamuri kuenda kusina vanhu because handina mhosva ndapara handina kuba kuti munhu ari kufamba ine munhu wese otherwise atoita mari idzo ndo dziri kufamba dzichichinjwa pane vanhu vese so what is handikwanisi kuti ndiende kwamuri kuenda mungatotaura dzimwe nyaya pane nyaya iyoyo vanhu ivo ndo vakandisunidzira mhepo kanzi aurit mufana kuti tikusiye panapa ka semunhu anga ine mari unoziva ndakapa mari ndakapa $200 100 zvikazi hano pamari but handisaifanira kutombapa kana sendi kasi pamari yawachipai mufana chitengako zvorudini rudo chibaya ndiri kubaya ndichingobva ipapo ndichingoti baya baya ndakabva ndasangana nomwe musken ando pandakavharwa mari yakawandisa musken yakazondinyebera ndikazovharirwa mari mari yakandivhara soka yakawanda mari iyoyo ndakazotosara nemari tofunga mari yakazosara yandakatinayo pamari yese yandakatochinja yeseka yakarohwa yese mari yandakazotosara nayo inini ndakazovapa mari yandakazotopa ndofunga ndakapa $4,800 pakuchinja kwandandaita ne$100 pamusoro yanga iri mubhegi because vakanditsotsera kurodhi yekuya kuchitungwisa iyi naseke road kuflyover exactly ndokwandakavharirwa iko mwana wacho ngoita makedha wabva ndangonyeberwa saka ndakazongotaruka ndangosiswa pane timu ari mahati kobva ndanoti hagemu riri panapa harisina staira mari yese panapa inorodini inotobaya ndikati timu bhozi ranga ratarisa timu iri ranga ratarisa fashion yanda ndakapfeka anga iri nyowani aya fashion chakandibirisa mari yangu kubva pakutanga pese pandaifamba ndakati ndandakapfeka Timberland matezi achiwa idzodzo Timberland chaicho kwete dzese dzinongotenga unhu handisati ndamboiona kana yakatombopfekwa bhutsu type ndakarwa Timberland kwayo bhutsu kwayo yemari saka pesa pandaifamba pesa itoti munhu nekuitika kuri kuitika situation ingori Timberland kaita uchikwira trouser ndakapfeka original camouflage ndakaita ngari kuUSA mabhande pese kuti unotosunga muri original trouser aiwa ndosa wakazondibvunza kuti unoita basa rebhozi waitochiko kuti uyu unonga wachiyi futi mugana zekuti kutondisiya kwawakatoita kawaitoti munhu anonga chiyi uyu something pane zvaanodini pane zvaanoita kutopu ndanga ndakapfeka kutopu ndokwandanga ndakapfeka manje ndakarwa kamasoto keeco
Ndanakarwa eko kutop. Unlimited. Unlimited. Yeah. Ne jacket repuma. Yeah. Panga pasina kana chi. Go top, so what's that top? Atonda atisina ini ndagara ndorowa manza. Zuda ndinofarira Zuda stereo. Mama. Washeva. Zvese papa sina kana changa chiri padada. Kesa mvura inopisa chichi. Mari ukangoibata unotsukira one day. Unoita murungu. Saka paya paya kuti anoti muranga. Eri pana munhu yekuti haisi nyaya. Kazi shamwari chichi bhozi ndakafarwa nenyaya yekuti tine mushonga yeitso chichi. Ndikazviteerera pechitonga paroda kubuda gauro rakadini nekusai kugetswa kwangu ipande uye. Mushonga iyi? Weitso. Saka iwo wanga une itsve. Handina. Rari diri. Makidneys. Saka waita zvinhu sei iwo mushonga iyi? Pamadhira akaitika manje munhu yematsanganana ndakaita naye muskerika. Akaitonga ari kuchema stereki kwandidini kwandiri ndanga ndisandagetsa. Kobva achema kwandiri. Getsa kuita sei? Kuziva kuti zvaari kuda iye kana kuti itsotsi here kana kuti economy here kana kuti chi. Ndizvo zvinhu zvandakatadza kudini? Kuziva izvozvo. Ndakatofunga kuti munhu ane chokwadi pane zvaari kuda. Mushonga iyi waita sei? Cutting short. Akati ndinobva kuMozambique. Tine mushonga weitso. Saka mushonga weitso uyu unodhura. Saka mukadzi wendinoya naye everyday unoku ndichitengesa naye anoziva mari kuchinjwa kweri kuitwa kunoko everyday. Handina kuuya naye. Saka ndauya nemushonga iyoyoyo. Saka zvandauya nemushonga iyoyoyo manje handisi kuziva kuti mari dzacho ndopuwa ziri mari. Because mari kuno kuZimbabwe dziri kuchinja chi everyday ndo madezi mari bhera check. Ndikati that amount of money kuma US mari. Sikanzi mari inokwanisa kubuda iri 4500. Saka pamari yandandinayo ninika ndikati alright 4500 iyo unozodipa chi kati mani yemari. Sikanzi shamari pamari izvo tinozoita izvi ndinokwanisa kukupa 1500. Ndo mavharirwa ndakaitwa ndikatoti pamari yandinayo ninika nezvaari kutotaura ndakutodyora futi chi yese yandakugetsa manje.